Makadi asikana. Makadiwo Prophet. Makasononga kutaura nenere. Yes. Bata chifua chenyu. Ndoda kuti mudzikame musarohwe neana andirume. Nai ndakamboruma munhu here? Ndirumeni. Now, ndiri kuona kuti sayenyu maoko pasi. Ndiri kuona kuti mupfungwa dzenyu muri kungonyanya kupishana nepfungwa. Prophet miedzo yandikusangana nayo yayi kutondirwadza ini. Miedzo? Ndoita mudiki nayo. Yeah. Waita mudiki zveshuwa. Chisimudza maoko unamate pamashure mangu. Iti Mwari nyaya dzangu ngadzigadzirisike nhasi kwete rimwe zuva. Amen. Muroverei maoko. Akabhadhara mari yekuti uroorwe ndiani? Nditezvara wangu. Ndo vakanobvisa pfuma? Vakanobvisa pfuma. Vachibvisira mwana wavo vachiti unozondidzosera mari yangu hafu. Saka murume akazodzorera? Haana. Zvinotezvara zvavakuti iwe muroora chindida nokuti ndini ndakabvisa mari. Hongu Prophet, ndo nyaya yekutondishungurudza iyoyo. Vakasvitsa shoko? Vakasvitsa shoko. Asi ana atezvara vemazuva ano vanonyatsoputa dzakaita sei? Hanzi nokuti ndini ndakapa mari murume wako saka iwewe ndakuteera mari yangu. Saka murume wakamuudza? Handina kumuudza ini. Inde? Ndakatya kuti anogona kupesana mubowa wacho kana kuti neni anogona kundiitira futi hasha. Saka ndiani wakamboudza? Ndakaudza hanzvadzi dzangu. Dzikanditi unonyepa, une zvawakaita tezvara kuti wasvika wokuudza izvozvo. Hanzi wakaita maaction? Ya, ndakaita maaction. Makambonzwawo pane rumwe rumbo rwandakaimba rwandaiti dedi zvakwana baba mwana zvakwana, dedi zvakwana baba mwana zvakwana, let us sit down and discuss our issues amicably. Ndinonyanyoda pati yekuti mombe dzakabviswa kwedu nyangwe mundiro vana tete vakanhonga. Asi panonyanyorwadza ndepekuti ndiendewo kuhama dzekwangu vanoti nyarara takadya pfuma. You know that if you are a woman, you have a disadvantage, especially kana pachinge pabviswa pfuma. Now, hanzvadzi dziri kuti maybe une action yawakaita takadya pfuma. Saka chitonyarara nyaya yako. Patari kuenda kunoti atezvara vari kuti vanondida. And I tell you kuti ukaita mistake yekuti wazoda atezvara ivavo, sema hanzvadzi dziri kukuti pane zvawakaita, vanokujaja. This is a very sad situation. Chandongofarira pamberi paMwari, there is always a way out. Akaenda akanoudza murume anogona kutora nepamwe kana kutorovana nababa vake. Saka iye murume wacho ari kudi kungodzorera mari paunomubvunza kuti angobhadharira mari because atezvara kuti ndakakuti shoma iwo usikuda yese sei asiri kubvisa. Ndakatombomudza kuti dzosera baba mari yavo, akati ndichawapa. Yeah. Ndoda kuti Mwari aitire zvakanaka mwana uyu, nyaya yake inogadzirisika. Mondiregerero hama dzangu. Ndoda kuti Mwari aipedze usina waudza. Nekuti izvozvi ndiri panapa
ndatumwa naJehovha kuzofuratidza mwoyo waAtezvara. Nyaya yavakataura havachazoitaurazve. Nyaya yekuti vanokuda ibve, vakakuona vatotanga kukuona unge murume. Munoona, pane pamwe pekuti unogona kunetswa nemumwe munhu zvekuti unoti Mwari dai mangondifuratidzirawo munhu uyu aregedza kusiyana, angosiyana neni zvamuchose kungofuratidza mwoyo wake. This is a powerful prayer. Pane vamwe vanhu vandanzi nditange kufuratidza, iwo wakanditarisa uri pano. Muupenyu hwako vanhu vangofuratira vasiyane newe as if you are not existing. Uzviraramire neupenyu hwako nezita raJesu. Kubva nhasi ndoda kuti vakakuona vatokuona unge unonzi Tobias iwe. Vakakuona zvese zvavari kuita vasiyane nazvo izvo. Zvekukustsoma-tsoma kwavari kuita zviperere ipapo. Ndikuda kuti kana Mwari achida kuti zvizobuda, zvibude neimwe nzira asi usiriwo wazvitanga. Nokuti ukanozvitanga uripo mwanangu, vanhu vanozonokujaja vachitaura zvisiri izvo, but ndatenderwa naMwari kuti zvifumuke asi zvichafumuka neimwe nzira. Vasiyane nazvo izvo. Totenda prophets. Ya, ndazviona pana ari kuti dai mafuratidza uyo wandakakwereta mari. Iwoyo munamata ushande, dzorera munhu mari yake. Uri tsotsiwe. Naodzorera vanhu mari dzavo. Zidai mafuratidza landlord vakunonoka kuuya kuzotora mari dzavo dzerendi. But iwe touita. Malandlord kanganwai kuuya kuzoitora. Mozouyiwo kuzvima 15 zvinhu zvarongeka.